Michael, how are you? Did right, Pastor? Munofari. Dinofara, we meet again. We meet again. Yes. Right. Ndadzoka sezvo ndakambotaura. Yes. Pastor, paye patinge chiti sabata richiri kuchengetwa. Yes. Ko po airevei paakati ngapasaite munhu anokutongai nezvemasabata. All right. Yes. That's Colossians. Rikativerenge then tiwedze kuona kuti tingabatsirikane sei. Yeah, also watanga kubvunza mubvunzo iwoyo. A lot of Christians always point to that verse as reference or proof yekuti atichafanira kuchengeta sabata. Okay. Rikatangire pana verse 14, iwo quote verse 16 yacho, but rikatangire pa verse 14 ye chapter 2, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of a holy day or of the new moon or of the Sabbath days. Now, chikutanga watonzwa Paul achiti let no man therefore judge you in meat, that's food, or in drink. Vaita sekuti Paul akatobva atosunungura vanhu idyai zvamoda imwai zvamoda. But you need to be very careful, because the same Paul in 1 Corinthians chapter 6 verse 10 anobati, do not be deceived, drunkards will not enter the kingdom of God. So kuzvicontradictory apa amboti let no man judge you. But ukazoya kuna 2 Peter chapter 3 verse 15 and 16, I think let me read it. It's crucial that I read this one. I wish many Christians knew about this verse. They will not be careless with Paul's writings. 2 Peter chapter 3 verse 15 and 16. And account that the long suffering of our Lord is salvation, even as our beloved brother Paul, also according to the wisdom given unto him, he has written unto you, and also in all his epistles or letters, he speaks in them of these things, in which are some things hard to be understood, which those who are unlearned and unstable rest, as they do also other scriptures unto their own destruction. This is Peter. I don't know what Paul anonyura nenjere dzakapiwa nadzina Mwari. Mutsamba dzake dzese mune zvimwe zvinhu zvikukutu kunzwisisa zvinominamiswa nevamwe vanhu vasina njere, sezvavanoitawo mamwe magwaro kusvika vaparadzwa. And Colossians 2 is one of those verses which a lot of people have twisted, and it's leading them to destruction. Saka Paul ari kureva, because tinoti pari kuti ngapasina nokutongai pana zvokudya nekumwa, asi kuti idyai zvamunoda kana kumwa zvamunoda, because kuna Corinthians anoti futi musanyengedzwe, vanomwa doro havapindi muumambo hwaMwari. Saka rakuda kutoongororwa vhesi iri. You cannot take it carelessly or at surface ningirikini. Uchione kuti ari kuti chii. Ukana mama kateerera ati iye Christ blotted away the handwriting of ordinances which was against us, which was contrary to us, he nailed it to the cross. And ukana kuna Deuteronomy 31 verse 24, Deuteronomy 31 verse 24, take note. When Moses was done writing these commandments of this law, or these commandments in a book, he called the Levites who carried the ark, and he said, take this book of the law, place it on the side of the ark, so that it may witness against you. Okay, so we have got a set of laws which were written by Moses in a book, which were placed on the side of the ark to witness against the people. Colossians yati Christ blotted, akadzima rugwaro rwezvinyorwa rwairwa nesu, which was against us, which was contrary to us, and he nailed it to the cross. So unofanira kubvunza ndezvipi zvakanyorwa zvaipikisana nesu. Deuteronomy yobva yati Moses akati apedza kunyora mubhuku akati torai bhuku iyi so that it will witness against you. But pane zvinhu zvakanyorwa naMoses which was witnessing against the people. But when you come to the 10 Commandments, Exodus 31 verse 18, when God was through writing the 10 Commandments on tablets of stone with his own finger, he gave them to Moses. 1 Kings chapter 8 verse 9, yati mukati meark hamuna chaigara makunze kwe the 2 tablets of stone. Zvakanyorwa naMoses mubhuku zvaigara paside peark to witness against the people. Mutemo wakanyorwa naMwari nemunwe wake padombo waigara mukati meark. I want you to take note of the difference, because those are kukanyaniswa nevanhu, and so many people are now getting lost. So we have a set of law which was written by Moses in a book with a pen yaigara paside to witness against. We have a set of law written by God with his own finger on tablets of stone yaigara inside the ark.
saka ukazotarisa pane zvakanyorwa zvese naMozisi zvaipikisana nevanhu hazvisi zvese zvaipikisana nevanhu because akatonyora zveutano mubhuku imomo togarai nzvimbo dzenyu dzakachena hazvipikisani nesu izvo andiri kuona akatora zvemagarisano akanaka social life kana munhu akatadzira munhu akasateerera muendese kuvatongi ngaatongwe zvakarurama hazvipikisani nesu izvo zvauchaona zvinopikisana nesu zvaa zvine chekuita nekuponesewa nekuregerwa kwezvivi ndozvainzi kana uchiona zvivi zvavo zviregererwa tsvaga mhuka tandanisa shiri kusvika waibata nemaoko iri mhenyu chiuya uiuraye ndokusaka mazuva ajesu kristu mhuka dzanga dzaakutotengeswa kuri kuzimbabwe dzaitengeswa nehigh rate every day kureva kuti varombo vepesero vasaponeswa saka mirayiro iyoyo yemhuka nekubikwa kwadzo nekudyiwa kwadzo nemazuva adzaifanira kubikwa nekudyiwa ndoiri kunzi iyoyo yaipikisana nesu because yaitodiscourage a sinner from being saved ndoiri kunzi jesu kristu paakafa manje the real lamb of god he blotted out the handwriting of ordinances saka uchaona paunoenda pana Leviticus chapter 23 now pana about 5 if not 6 masabats aripo ainzi musa munoita mutambo uyu muchidya nyama iyi zororai musashande musa munoita mutambo uyu muchidya nyama iyi zororai musashande musa munoita mutambo uyu I'll challenge you to go and read. Even the listeners, I want you to read mukaverenga Leviticus 23 verse 4 to 7 pana eSabbath riripo, verse 21 pana another Sabbath, verse 24 pana another Sabbath, verse 28 pana another Sabbath, verse 35 pana another Sabbath. I don't say zororai muchidya muchita mutambo uyu zororai muchita feast iyi zororai ndori kunzi naPaul all those they were pointing to Jesus Christ. Hapasina munhu anofanira kuti rambai muchichengetedza those Sabbaths because Jesu paakafa pamuchinjiko he blotted out all those because they were against us. But the Sabbath of the 10 commandments is by no way against us. Maratoti zororai muchirangarira kuti ndini ndakasika. Saka tikaribvisa taakuramba kuti Mwari ndiye akasika. Ende riri pa 10 commandments pamatombo pari permanent harisi mabhuku raiswa pasaidi. So people end up mixing all those things and it's very unfair.